yezvo zvinhu zvamuri kuuya muchindizevezera mukoma, munoita sokuti muchatondikisa muchigwa nokuzevezera. Zvinhu zvandataura vanhu vakagara kumabhenji uko, manga muripi pandaadhiresa vanhu kumabhenji uko? Naimi vanhu vane vana vari kuchema, nyaradzai vana. Ipai vana mikaka toni, hapasi pachigayo pano tokwera tichitigwa noisi. Ipai vana mukaka vanyarare, mumbonyarara. Vanhu vakagara kumabhenji, musaita sokuti maakugwara muviri zvose nepfungwa dzenyu mazviwa. Kana ndichitaura ndoda vanhu vanenge vakanyarara. Pachipatara pano handingavirigwi ndichingokwamatata same thing kubva kuseni kusvika kwavira. Handiti ndoda vanhu vanonditeerera. Patapedza kunamata makuseni, handina here kutaura nemi ndikakuudzai kuti vanhu vane siki musauya kwandiri. Ndataura handiti? Ndazvitaura ndikati vanhu vane siki musauya kwandiri, munoenda kuroom number 13. Kuna sekuru variko vachakutarisai maronda, vachikuona kuti vokupai mushonga upi. Mukoma, ndazvitaura ndikati vanhu vane siki endai kuroom number 13. Kuna sekuru variko. Imi muri kudzoka pano muchindizevezera muchindibvunza same thing. Manga muripi pandataura nevanhu kumabhenji uko? Manga muriko makangogara. Musada kuti utswere ndichingodzokorodza one thing. Endai kunumber 13 uko. Zvandazvitaura wani. Vanhu vana vari kuchema, nyaradzai vana. Isu tingatovirigwa tohwazheve tinokwera panapa zuva nezuva. Nyaradzai vana, ipai vana mukaka vanyarare. Endai kuroom number 13, muchaona mukafamba mukabuda apa mufamba straight muchapaona pakanyogwa kunzi number 13. Ndokwa munoenda ikoko kusiki. Kwete kuuya muchindizevezera panapa. Next. Plus imi vanhu vakagara kumabhenji, kana vane vana vatota, chinjai vana. Handidi vana vanoya pana vachinhuhwa weti. Zuva ringatovira ndasafuketa nekuwanda kwamakaita uko. Nyaradzai vana, ipai vana mukaka. Tisanyangadziwa, hapasi pachigayo. Mobva machinja vana, vana vochena voya panapa vakachenawo vasinganhuhwi weti. Tamuka mamuka, mati mamuka sei mbuya? Handizi mbuya. Ini ndati ndinonzi Sister Sibanda, handizi mbuya. Vana mbuya ndo vechikuru vamunoona kumawadzi kuya. Handiti? Ina handizi mbuya, ndiri Sister Sibanda. Tamuka mamukawo. Batsirana sei? Kadhi renyu iri rinenge rakamamba, ribata nechiko kadhi renyu iri? Tobatsirana sei? Zino vanhu imika, zino harina mushonga. Muri kundiwa sister? Zino harina mushonga. Mushonga wezino kuribvisiwa. Chero mukauya kuno kuchipatara hakuna mushonga unoyu ndo wezino. Tongokupaiwo zvimapirisi zvokuti rinyarare. Asi haripori, rinongoramba richigwadza. Handiti? Mushonga wezino kubvisiwa nokukweshawo dzimwe nguva. Munongouya panapa muchida kuzongoswera makaungana, hapana kana chimwe. Mukafambira zino kubva kwamabva musabhuku wenyu ndiani? Madzivire kwamadzivire zasuko kufambira zino kubva kwamadzivire uko. Kana kuti kutiza kukohwa, inguva yekukohwa kainoi. Motiza kukohwa moti kwaindoenda unorapiwa zino. Zino rakamborapiwa kupi? Mushonga wezino wakambowanikwa kupi? Kezvino tichaisa mutemo. Tichapedzera toisa mutemo pano pazvipatara. Oga angoisa gumbo rake mukati megedhe rechipatara. Totanga tatesta HIV. Tione mukapasvika pano. Nongouya kuzotinyangadza muchikwera makaungana panapa muchiita noise. Tadza kugara kumba uko kutiza kukohwa. Zvinoenda munoribvisiwa iri. Pana zvimwe mupana mushonga wezino, mushonga wezino wakazobva kupi? Tongokupaiwo zvimapirisi zvokunyaradza, ende murumu yemuserumu. Topuwa mapirisi andanyora ipapo. Tichapedzera totesta vanhu pano HIV. Kungosvika gumbo rako mukati megedhe rechipatara totesta. Tione mukapagura pano. Vanhu vanongouya kuzokwera vakaungana vachitinyangadza panapa. Next.